aiwa vanhu vemuzimbabwe vanowanza tanonya kune yabva yakatara mashoko ekuti mwana waex girlfriend yakajamba ed ikasarudza Chris asungwa anobuda here. Aiwa if for thought kune munhu wese notoona kuti mumavhiki akapfuura takaona Chris Mutsvangwa achitsoma ed Mnangagwa aiwa nachibva achiti aiwa mafambiro ava kuita aiwa vava kusaboteja VP Chiwenga vachiti aiwa VP Chiwenga guru rino vochizoreplacewa manje aiwa hakusina kana future yavo. Saka mina mashoko abuda muzara nhasi tichiona kuti aiwa Chris Mutsvangwa pamwe na Monica Mutsvangwa vochizokukanda pasi pebhazi anokuti bva subscribe like utina on the bell icon. Nopanapa pana anoposta chiti just last week Christopher complained about Vayo and that Emerson was disrespecting Constantino. Emerson strikes back with an arrest of Christopher's son Neville. The Owen video upset the Constantino camp, and Christopher is warming up to Constantino for a safe place. Christopher is now circulating ZANU-PF letters about Chinese investors and is now being called fake. Christopher the pity bill is on a mission. Saka ndo mashoko ari kuda pana zvinzi aiwa Christopher Mutsvangwa ava kunyengerera ed Mnangagwa kuti aiwa mwana wake abuditswe musungwa nekuti aiwa tinototi aiwa mapurisa haasi kana kutombotamba nenhau iyi kuti aiwa mwana waChristopher Mutsvangwa anoonekwa achitamba aiwa nethe new currency zig iri kunetsa nhau iri kusungisa nyange nemoney changers ationa kuti anotemba around that currency. Aiwa aminoti anopa bude herapa munoziva marelations aChristopher Mutsvangwa pamwe neZANU-PF naed Mnangagwa chimbotudza mafungiro enyu nokudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa muna comment section medu tsangana kusubscribe kulike chero tina on the bell icon.